The former Botswana President Ian Khama has launched a scathing attack on Zimbabwe's ruling party, ZANU-PF, labeling it a regional cancer that undermines democracy across Southern Africa. Zanapenda mashoko anobudikira achibva kuBotswana vanhu vachichema-chema tona kuti aiwa kubva mukupera kwewiki aiwa rinori rapfuura iri vanhu vari kuchema-chema mu this region vachiti aiwa ZANU-PF influence yayo yazonyanyisa. Zanapenda mashoko amudanyuka pana muri subscribe like or turn on the bell icon. Tinonzibanyira vachiti. Speaking at a recent rally in Botswana, Khama accused ZANU-PF of meddling in electoral processes of neighboring countries, particularly regarding the upcoming presidential elections in Botswana, scheduled for October 30, 2024. Khama's comments highlight growing concerns about ZANU-PF's influence in the region. He specifically mentioned that agents from the party are working to manipulate the electoral outcome in favor of President Masisi. This assertion contributes to a pattern of accusation against the ruling party ZANU-PF concerning electoral interference in other nations. His assertions underscore a narrative of widespread electoral malpractice that raises alarms about regional democracy. Ndo mashoko ari kubva aiwa kuBotswana tiona vakomana vachichema-chema vachiti aiwa madelegation ari kubva kuZimbabwe tiri kumaona vachitumwa nethe regime vatiri kuona kuti influence yavo vamoziva kuti aiwa Masisi nemutungamiriri wenyika yeZimbabwe aiwa vakomana vaviri vanowirirana zvavanoona kuti aiwa kunyange paThe SADC summit vakanga vasingasiyani vanouya vachichema-chema chiti kana tinge takuona madelegates achipinda takutoziva kuti maelections edu ari forthcoming aiwa atorigiwa they are now flawed vakomana vakutobetseredza kuti Masisi aramba ari clinged on to power. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko amva kuBotswana vanhu vachichema-chema. Ina kwa section medu musana subscribe or like and turn on the bell icon.